ndinonzi Silvester tapfumanei, ndiri mutori wenhau. Tauyawo kuno kwamugere nekuti tanzwa mbiri yenyu yekubatsira vanhu vachiyambuka pane zvakasiyana siyana. Tikati aiwa rega tiende kuna Gogo tinozvinzwira tega kuti aiwa ndezvipi zvavanokwanisa kuitira mhuri yeZimbabwe pasi rese ingangove iri kusangana nematambudziko akasiyana siyana asi vasina mubatsiri. Saka tauya kwamuri. Ndiri kutaura naGogo ani? Minus Masimo. Makazvarirwa kupi imimi? Ndakazvariwa munomu. Ndakazoenda kumusha kwedu kuMozambique. Kubva ndazodzoka kuya munomu. Kubva ndakutotanga kuita basa rangu. Basa renyu iri munorangarira here kuti rakatanga mava pamakore mangani uye zvakatanga sei? Ndichiri mwana mudiki. Nanga ndichiri mwana mudiki kasi nanga ndichirapa nanga ndisingaite nanga chingoti ndikaona munhu akarwara ndikungotora tumushonga tangu ndoenda kumupa ndaumona wapora. Tata izvi zviri nani izvi. Kana ari mwana mudiki anodaro. Kana ari murume anzi ndasungiwa ini muchiuno handichazvara ndinomubatsira. Muchiri mudiki ipapo? Ndichiri mudiki ipapo pakananhasi. Maizoziva sei kuti uyu mushonga unobatsira murume asungwa uno anofanira kusunungurwa? Anouya ega achitaura mashoko iyayo kwandiri. Munozoziva sei kuti uyu ndo mushonga unosunungura? Zvakatanga sei? Ndo pandiri kuda kuziva. Zvakatanga munhu uye vakauya inini kubva ndarara kubva ndarota. Kubva ndazoenda musango kubva ndachera mushonga uyu kubva ndamupa. Kubva waenda kubika porridge racho. Wabika porridge kubva wanwa ndakamupa 3 days. Zuva rachi2 waona iye zvamunakira. Yazosvika 3 days zvatonaka zvese. Kubva wauya kuzondoudza. Paakanga akasungwa chii chaitika kwaari kana muchiri kutondera? Iye paanga akasungwa iye angachiti mabasa yangu handisi kuzoita. Yabva yagwejenuka. Kasi iye manje so ndaona zvafamba. Yanga yato spaghetti chaiyo angozvonyongoka zvonyongoka. Mbuya nemuzukuru wavo nhasi tinodzinzwa nyaya idzi. Muri makore mangani kana muchiri kurangarira? Munorangarira kuti anga ari imimi zera renyu ranga rapa makore mangani? Handina kuenda kuchikoro handinganyepi. Saka kuti muzoziva kuti pandiri pane tori nechinhu chinongondiita kuti ndingonzwa kuti ndirape vanhu. Zvakauya sei? Tanzwa kuti mati marota mushonga handiri. Asi kuti muzonatso kuti iye zvinezvi kana chero ndikachienda kune vanhu vanotarisa vanhu kuti ndinzi ndinorapa, aiwa zvechiwa pane shave rinorapa riri pandiri. Ndakagara so. Nanga ndino mudzimu. Ndichiri mwana mudiki. Baba wangu achindigadzirira kuti mwana wangu ndikarwara hanzi pane mudzimu apa waambuya vake watete vake uruda kupotera mwana we. Baba akati ishuwa inini hanzadzi yangu anga ane mudzimu pamwe ndiwo mudzimu wacho iwoyo. Kasi uyu umwe tida kutanga tauita se tausunga urege kubuda ubude ndeuyu. Ndasi kuti ukakurumidza kubuda ndeuyu anozoshaya vana mangwana abereki. Saka tirikuda kuti ubude uyu. Kubva wabuda mudzimu uyu chingodaro. Munoziva pachivanhu vanosunga kana aona kuti mudzimu uyu unobudirira uyu anobva wausunga kuti usaite basa. Kasi kumushonga ndinenge ndichirota. Kumushonga ndinenge ndichirota. Ndichikarota kudaro iwe kachere mushonga uyu wakati uichera uyu unorapa zvakati. Nai ndaenda kochera ndadzoka. Ndaona ndiri kurapa pai. Aiwa ndiri kutobatsira vamwe vangu. Kana ari mwana anouya ari kodzva mwana nzi manyoka chii ndomubatsira. Ona mwana wasimba. Wauya mwana nenhova. Ini ndakati mwauya mwana nenhova kauya. Taisai muone mwana wenyu wamauya naye. Manga muchiita kumkwesha mukama. No sauti. Taisai waputika. Zvironda mukama. Manje inini handidaro.
nongotora mushonga wangu ndokuya kuya ndoisa kuzamu raamai vake, ndoparanga kuzamu uku, ndoparanga kuzamu. Kana akumwa zamu raamai vake ari kutokwesha, zvinobva zvapera. Ndore zvenyuwe. Zvinonakidza kunzwa. Saka wakazotenderwa mudzimu kuti uite basa ndoupi wacho? Wakanga wakasungwa uya here kana kuti umwe wakanga uchinzi ndiwo ngautange? Iwoyo wakauya mai manje uyu. Une mazita here miri kudaro? Pane mazita yacho atingo alright. Saka uyu pane wakazonzi aiwa ngaupinde pabasa here? Uyu wakangoti ngaupinde pabasa, nzi tikungopindira pamwe chete. Ndaona mumwe wangu uyu inini ndauya kuzopoterawo sekuti ndaona muchufu wamo munhu mwakanaka. Saka inini ndauya kuzopotera, vanga vatondisunga kuti ndirege kubuda. Kasiye manje ndabuda. Saka apa ndikuda kulipiwa mombe. Apa nyaya dzacho nanasiso dzichiripo dzekuti mombe iripiwe. Aiwa, tinotenda asi zvinogadziriswa zvazvo basa riri kuendera haro mberi. Saka ndiri kungo try. Vamwe vanouya anozvimba hwani iri raiti, ndinomubatsira anopora. Munokwanisa kuona munhu asati auya here kuti kuchauya munhu anenge aine dambudziko rakati, paanozosvika panapa munoitoza kuti nhasi kune munhu ari kuuya ane rimwe rakazvimba rimwe riri diki, kana kuti munongogara nemishonga makangounganidza mutori nefamasi yenyu muno? Aiwa, inini ndinongogara namishonga yangu ndakaunganidza. Kana munhu wasvika ndikamubvunza pakanaka here, kwakanaka, ndino dambudziko rangu rakati ndiri kuda kubatsiriwawo, ndinongotora mushonga wangu ndomupa. Iyo ngosumuka zvake woenda, ndozonzwa achizofona kuti ini ndabo. Imi kana muchinzwa munhu akuti ndabo munonzwa sei? Ko ini ngamuite sei? Akauya paya anongoti ndauya nedhora, aiwa ndichadzoka. Iye kana aenda kuenderato wapora ka. Alright. Ngatitarisei zvinezvi. Pane vanhu vane matambudziko vakauya kwamuri, mamwe anoshamisa, amunorangarira imimi muchidimbu kuti mumwe akauya aine dambudziko rakati ndikamudai, imbotitaurirai mamwe acho tinzwe. Inini akandishamisa ndimukadzi uyu paakauya akati ndauya kuzobatsiriwawo. Ndikati uya kuzobatsiriwa nzi ndakati chirwere chacho ndechei? Zvikanzi azvimba uko. Iye ari mukadzi. Ndakati kuzvimba kwacho akazvimba zvakaita sei? Kana ari kumba ini handikwanise kuita sei? Kumurapa ndisina kuona. Ndoda asvike pano ndumuone ndomurapa zvakanaka. Zvikanzi alright. Manje kufamba kwacho iye haakwanisi. Ndakati mushonga uyu mukasvika mumupa, mumufugidza, umwe wacho muisa muchibhaketi ogarira imomo. Akagara 1 hour obuda zvake. Mangwana mukaona 3 days idzi, kana zvaramba kudaro, aiwa, handizvikwanisi. Kana pa 2 day mukaona 1 day nhasi, mangwana iri 2 mukaona zvaakuchinja, pakuzosvika 3 days zvachinja, uyai naye. Kubva wazouya naye, auya naye payapa, kubva ndati chirara tuone kukuwara kwaukaita. Shuwa akarara so ndakaona akadai mwanasikana chakareba kudai. Ndakati kumanje ipapa ndinopakwanisa here apa? Zvikanzi aiwa, imimi pandikajampa mukapereka mushonga uyu ndaona apa zvakutochinja. Ndati zvakutochinja? Ndati right. Endai ndowapa futi umwe mushonga. Ndati endai moita zvakati momuitira. Poriji muchimukurungira, uyu muchimunatira, kuseni kumauro. Ndikuda kuona chinhu ichi kuti chinoenda sei. Shuwa akazoenda komunatira, chinhu chiye kubva chapera.
kasara kadiki diki kubva uya namuramu wake nomotobheki. Zvikanzi ndauya gogo, ndakati wawe, zvikanzi ndakati handei tione. Kubva waenda wandiratidza. Ndakati shuwa kupera. Zvikanzi gogo. Kura kwachakaita kwe. So. Ndakati makatoshamisikawo nazvo kuti chapera. Ndakatoshamisikawo nazvo kuti zvapera. Ini kubva ndatora chii, kubva ndati alright, iwewe chienda. Uyu mushonga enda wopedzisira we. One woenda kogeza chete miri wako wese. Zvikanzi alright, kubva ngoenda kogeza miri wake wese. Kubva ndaona wapedza mazuva akazouya kuti gogo, inini ndichajei, ndikuda kunzwa mari yacho, ndikuda kuenda kubasa. Ndati zvatoperera futi. Zvikanzi gogo yaimoni zvatoperera izvi. Ndati shuwa pamwari wabatsira. Kubva chakanga chakonzera chinhu chakanga chichiremberera pamwanasikana kunge munhurume chii? Iyeyo akarara nomurume womuridzi. Ndakamubvunza ndakati iwewe ichi kuti chikonzere kuti ichi chibude zvakauya sei? Zvikanzi inini ndakakonziwa nomurume kuHarare. Inini ndinoita basa rokutengesa chiwawa mushopu. Sake murume uyu akandikonza. Kundikonza kwaakaita murume uyu, inini ndakabvuma kungoenda kurara naye. Kungobuda ipapo pakurara naye, ndichizopinda umu ndikutoona muku kwangu kwakudzimba, kwakuhwadza. Ini ko kwakuhwadza nei? Ndirare ndaona chakubuda. Chinhu chimukachirondedzera chaita kunge sei? Chaita kunge nhengo yemunhurume kana kuti chainge nyama yaibuda? Tinoziva kuti vakadzi vane dzimwe nyama dzinodhonzwa dzichirembera. Ichaiwo chamaiona ipapo chachirichi? Murume chaiye. Kutoti kwete kuti mukadzi. Murume chaiye. Yake nhengo yechikadzi yakanga ichiri kuoneka here, kana kuti chaibuda mukati menhengo yechikadzi, kana kuti parusaidi zvazvakaimira? Changa changovhara kudai. Kungovhara kungosiya pokuitira weti chete. Pokuitira weti chete. Ndakati ko iwewe pakuzosvika kudai wakaenda here kuchipatara? Zvikanzi kuchipatara ndakaenda katatu, vakanditi tidimbure. Ndakati ndikadimburiwa ndinopona here? Kubva hanzi ndakazoenda koimwe n'anga mhene muHarare imomo. Zvikanzi izvi aiwa ini handinyepe, handizvigoni. Kubva aenda kuimba yemhepo achishedzera kuti ndiananga andibatsirewo zvandaita. Wakaona zii? Ndiananga ndibatsirewo, wakaona zii? Chinhu chiye chikutoreba. Ndipo pakati ndipo pakazouya kunoko. Dai saka dai asina kusangana nemi chaitozoreba kakuinzana negumbo. Yui wefa. Wefa. Imwe yedzimwe nyaya yakai. Imwe yamunorangarira futi imwe munhu wamakabatsira? Muno wandikabatsira vakawanda. Vamwe anoita anonzi 1 yazvimba, 1 haina. Ndeimwe ndakabatsira mumwe murume anga aneitsva 1 yanga ikapinda mudombo. Ndakati ko waenda here kuchipatara? Zvikanzi inini kuchipatara ndakaenda ndakafuridziwa kangani katatu. Ndichifuridziwa hapana chakabuda. Hapana chakabuda. Kasi ndasangana nomumwe murume ari kuti ndabva kunoko, wamwe akabatsira amai ari kuda kudzutsiriwa mudzimu wache. Ndakati ndiwo wamukasangana nawo? Zvikanzi ndakati alright, ko inini ndikazvitadzawo munoita sei? Zvikanzi turayai amai, zvinhu zvinoita kuedza, kana zvaramba. Ini alright, ndopinda mumatare mangu. Pinda mumatare ndotora tumushonga tangu. Tanga tiripo tokukuya ndomuisira apa, ndatiisa ruoko. Iye kuita apa ruoko rake ise. Ndati femba. Iye kungoti
akaetsura yetsu yabuda kubva asumuka namukadzi wake zvikanzi tinangidzei chinjausi ndati endai chiri paseri icho kubva asvika kuchinjausi ndanzva akuseka vese ikoko kakakakaka kuseka ndakati kuivo ari kuseka ikoko kunei pamwe watokuwara munhu ndaona vakuuya vese vagara pasi apa zvikanzi Gogo tauna zvanaka izvi mabhora yadzoka ndakati yadzoka zvikanzi zvikanzi Gogo dei asina kudzoka ndipo paiperera musangano nomurume uyu nanga ndakutomuramba ndakati kalai mungatorambanirana izvozvo unongogara ka unongozoona kuti kupi kwaningasvike. Chii chaiita kuti mabhora ake adzokere mukati? Kuti zvakabuda mumatare zvaive zvekuti akanga akanganiswa, chaive chirwere rudzii, anga atsingwa here kuti mabhora adzokere mukati? Ipapo inini handisi kuziva kuti mabhora yake kuti yadzokere mukati kana kuti chii. Inini kuona kwangu akaregerera chirwere cho anzi icho chiko kana vana adiki ari kurwara ka anzi chii henia. Kana waita henia pai haudi kuiregerera, kurumidza pana vamwe anogona vai kurumidza kuenda ikoko ogadziriwa, unoona mabhora yako yadzoka. Munoita matare here kuti mugone kuona kuti zvinhu zvainga mukanya ndezvakati nezvakati, kana zviri kumunetsa mukati muupenyu hwake ndezvakati, munoita sei imimi? Mashandiro amunoita panapa? Mashandiro anoita panapa vanhu vazhinji asati apinda mumatare. Asati apinda mumatare. Kasi vana vangu kana arwara, vana vangu anopinda mumatare. Ngatiti munhu auya ada kupinda mumatare kuti azive kuti zviri kumunetsa muupenyu ndezvipi. Kune vamwe vasiri kuroorwa, kune vamwe vasiri kupromotwa kumabasa, vamwe vakadzidza havasi kuwana mabasa, vamwe vane kensa, vamwe vari kusundirwa mweya yakaipa nevanhu, vamwe vari kutsingwa, vamwe munomboita hure matare ekuti munatsoongorora kuti chiri kunetsa munhu uyu chii, midzimu ichitaurirana kuti uyu auya muno mudare uyu nyaya yake yakati ane zvikwambo zviri kunetsa mumusha mavo kana kuti chichi zvinomboitika here? Pakambouya vanhu mazuva aperayo nanga ndichipinda navo mumatare shuwa nanga ndichiongorora kuti chiri kunetsa apa kana iri mweya yekumusha kwavo. Vamwe anosaidzira ka kuti mwana uyu handisi kuda kuti aroorwe, ndoda agare zvakadaro. Ndikapinda naye mumatare ndinotora mushonga wangu ndinoenda komugezeka kupi kurukova nokahuku kachena ndomuchenyura kuti ave mumusha. Ndikamugezeka kudaro ikoko ndikasvika naye muno ndotora mushonga wangu ndomupa, ndotora mushonga wangu ndoisa mumafuta omwe ndomutemera panapa. Haana 2 week anomurume, haana 2 week anomurume. Zvekuti kune mumwe akateerera ari kunzoko ari ashaya murume akadzidza akanaka mwana wevanhu, kana akafamba apa unoti chigagairwa, asi ari kusemewa nevanhu. Akauya kwamuri munonomugezesa? Akauya kwandiri ndinoenda naye kurukova komugezesa, ndikamugezesa ndouya naye ndomupa mushonga wangu, isa mumafuta uyu. Akaisa mumafuta watoenda, haana mazuva akawanda unounza kuti ndaroorwa. Sure. Kuvarume vari kungosemewa futi nevakadzi? Varume akungosemewa naakadzi, akauya ndinozviita izvozvo futi. Ndomupa, ndoenda komugezesa murume kurukova. Ndinoenda naye. Kune vamwe mazuva ano iri kunetsa inyaya yerukawo, kuti inini mukadzi wangu haasi kufamba zvakanaka kana kuti murume wangu haasi kufamba zvakanaka. Nyaya iyi inobatika here kuno kumatare? Aiwa, nyaya yerukawo iyi nyaya yerukawo iro handibatsiri, handidi zvochitema. Kana munhu auya akashinhirwa kana kuti atobatwa nerukawo rwachona achida kusunungurwa, aiwa iroro handisati namborirapa. Aiwa, tinotenda nekubuda pachena kwenyu. Ngatiita sei zvimwe zvirwere zvinonyanya kubata vanhu zvamunorapa zvekare kuno kuGogo? Zvizhinji zvandinorapa vanhu
zvinhova vana vakunhova vamwe ane chikosoro chokuzaliwa chiye ndinombovabatsira unotomva kuti ndabo kuvanove asima kune vamwe vanhu vari kurwara neasima inokubatika here mumatare muno asima ndiyoyo yaona kuti unotora inobatika ndotora mushonga ndinobhoirisa mushonga wangu kubva kuseni kusvika kuma5 ndobvisa ndotora mushonga iwoyo ndoisa mumabhodhoro mangu ndikaisa mumabhodhoro mangu ndotora umwe mushonga wandinochera kuti uyu mukakurunge porridge mukurunga porridge uyu onwa uyu wandabhoirisa uchimwa kateaspoon kuseni masikati kumadeko kuseni kumasikati kumadeko unonzwa zvaunoita ishu anotouya pani kuti ndabo ndikufarira bho iri kunazobuda ngatiti kuna vanhu vari kushaya vana zvese ndinowichika pakuuchika apa pane dzimwe nzira dzandinonzwa mwana gona kunge aringoita vanasikana chete asi aroda mukomana kunozonzi kuchinja nyoka munozvigonawo futi here ndinozvichinja ndinotoenda musango ndikasvika musango ndoti pane munhu wauya ari kuda kuchinja nyoka ndokuda kuona kuti ndinoita sei iwoiwo kuchinja nyoka ndakatangidzira ndichiri mwana mudiki ndatova mwana mudiki ndabereka vasikana vega vega vatatu ndakati shiti kwenini ndinozomuonawo mukomana kubva ndalala kubva ndarota mushonga uyu kubva ndaenda musango kubva ndachera kubva ndauya nawo kubva ndakurunga porridge kubva ndamwa ndaita pamiri ndazvara mukomana ndaita pamiri ndazvara mukomana ndaita pamiri ndazvara mukomana zvaita na speech asikana 3 akomana 3 ndati zvanaka ndaona yakuchinja futi yakazochinja yayega manje yegani manje yachinja futi yakubereka futi vasikana saka mune vana vangani koko inini nanga ndino 15 makabereka mega wandikabereka ndega murume 1 mukadzi nini 1 15 vese varipo vana vapenyu hapana wasara 9 kuti kutonga kwaMwari saka vakateerera kana ari kuda mwana anouya kuna gogo ndomugadzira oenda koita mwana wake kune vamwe vari kunzoku vari kuti varume kamazano vamwe vakungoenda zvekuti anosara mudzimai ane vana wosiwa otizwa murume unotanga unogara negirlfriend mumukadzi ari kuti murume wangu akaenda ndoda kuti adzoke munozvigonawo here matare menyu ndinotora mushonga ndinomupa wakuputa anoenda koputa achidedza murume wacho akagara padhowa saka zvinozotora mazuva mangani kana kuti nguva yakadii murume uya network isati yabata iko kana kuti yabata ikabata network anotomuona anotoya ega kana kutofona kuti uri papi apedza kuputa mushonga apedza kuputa mushonga wacho nemisikanzwa yakanaka kungatiti murume atizwa nemukadzi wakewo atorwa nemumwe munhu hanzi aiwe uri rombe ndauda unogara nemurume uyo anenge ane chouvira ane mari anogona kudzoka here mukadzi wake kana ndamupa mushonga wangu kana ndamupa anodzoka anodzoka ndomupa kuti enda kagadzire zvakati uenda umudedza mukadzi wako kana wamudedza iwe uchishedza chete uchiputa foja yako wakatarisira ikoko kwaari ukapedza wotora umwe wangu uchitsenga uchiputa uyu usvupurira apa ukasvupurira padhowe papo udarika kuti muno ndimo mumba mako udzoke ndiri kukuda anodzoka ngatitarise zvekare handiri kudzidza gogo zvakawanda vazukuru venyu vari kunzoka vane matambudziko akawanda saka muri kuona ndiri kubvunza mibvunzo yakawanda kudai pane imwe here imwe yamuri kurangarira futi
pane dzatiri kukurukura imwe yauya mupfungwa yemumwe munhu wamakabatsira apa chimwe chandafarira ndechekuti vamwe vanonzi hanzizvo n'anga haizvirape asi makazvirapa mukachinja nyoka yenyu. Ndakazvirapa ndipo pandikaona kuti mushonga unoshanda. Ndakazvirapa ndega ndakazoti mushonga unoshanda. Ndazoona mumwe wauya shamwari yangu zvikanzi shamwari inini ndina vakomana vega vega ndiri kuda mwana musikana. Ndikati tiri kuda mwana musikana nzienda uya kumanheru ndinoenda kootsvaga. Kubva ndaenda musango ndochera mushonga wangu ndouya nawo ndomupa. Waenda kumba kwache woona mushonga uyu wazoona waita pamiri wabirika mwana musikana wanga achida. Akutopembera shamwari mune mwana musikana nati waita basa makorokoto ndizvo zvinodiwa kaizvi. Kune vamwe vari kutambudzika nemakumbo nemisana. Makumbo nemisana nyaya yamakumbo iyi tese tiri kuhwarawo makumbo. Misana yo tese tiri kutohwara misana. Toshaya kuti mushonga kasi vamwe vanhu vakauya panapa ndinovapa mushonga womusana nomakumbo anobva apora. Aiwa zvinoitika izvozvo. Ngatitarisei zvekare kuti kune mumwe munhu anongoti akapinda basa obuda, kozoita vamwe munhu futi anopenga, kupengeswa chaiko kana kuti nehama nemishonga nechii hatizive ipapa. Vanhu vanopenga vanobatsirirwa here kuno kwaGogo? Aiwa ivava handisati. Handidi kunyepa handisati. Kasi vanonzi anoda zvouyu kuti mwati panoita se munhu ari kuti akangoshanda basa obva adzingwa haana kana chaatadza anongori nemunyama ngatingoti munhu ane munyama. Ndinogadzira andikamupa mushonga wangu anotodzoka pabasa. Kune vari kupinda mumajere vasina mhosva. Pasina mhosva mumajere asi vopinzwa mumajere anongonenedzerwa nemunin'ina wangu oenda kunonzi aiwa ndiwo uri kunzi wakaba kana kuti akaba zveshuwa asi ada kubuda or haasi kuda kuti abatwe nemhosva. Uwoyo ndinobatsira. Ndinobatsira ndinomupa. Akauya ndinomupa ndoti alright iwo wati hauna mhosva yakakura ka. Alright tora mushonga uyu ugeza mumaziso mako wotsenga tsenga wosvupurira apa wotsika 1 2 3 wofamba uende. Zvinoshaya basa. Kune vanhu vari kubirwa Gogo kunzoko, vari kubirwa mudzimba, vari kubirwa mari dzavo, vamwe vari kuvharwa nezita rechirungu ratotaura mazuva ano kuti ndamupa mari yangu 10,000 enda unonditengera stand, iwo bva adya mari iyoyo. Vamwe vari kutamba raundi yasvika nguva yekuti vachigovana mari iyayo hapana. Kuvanhu vari kubirana ava, vamwe vari kubirwa mombe chaidzo zvipfuyo. Iko kwakamira sei? Ipapo handisati ndambobatsira. Ndinofarira chokwadi chenyu nekuti vamwe vanoti zvese ndogona. Aiwa utaure zvokunyepa. Zvokunyepa aiwa ndii. Vamwe vari kuita kensa. Imwe kensa inouya mudumbu. Ndinotora mushonga wangu ndomupa ndomuudza kuti rega kodya nyama. Akasvika akateerera shoko rero kuti akuna kodya nyama ngareke kudya nyama. Kana wapera mushonga uyu wouya wondoudza mushonga uyu aiwa ndapedza manje apa hazvisati zvanyatsirira kupera zvinyati wangochiita sei. Nanga ndichiona kuti pakugeza apa nanga ndichiburitsa mvura yakawanda. Ndikaburitsa mvura yakawanda inobatana noropa. Saka ndomuti ndiyo kensa yacho. Wadaiwa ikurumidzira. Ukanonoka hairapiki. Kasi nyama rega kaenda kodya. Zuva rokudya nyama ndinokuudza nini unouya kunoko ndokupa mushonga kuti uende kodya nyama. Kune vakadziwo zvakare vari kunetswa nejeko. Rinopera. Hapana nyaya apa. Hapana nyaya. Uyu mushonga wojeko uyu papa hapana nyaya apa. Kutamba kwandiri. Ngavauye kuna dokta. Chiremba. Ndinovabatsira. Zvitopera.
zvimwe zvamunorapa vanhukadzi zvi pane mumwe anonzi kugeza anongowanza mazuva mumwe 10 days tinomubatsira achiita 3 days. Pane vamwe anoti anoshinhiriwa ka anongoramba achienda variko vakadaro anongoramba achienda chete akauya ndinovadimbura zvinopera. Gogo munobata mabasa mune chipo chenyu. Saka zita renyu rebasa rinongodaidzwa siri rebasa. Ini rangu rekubasa ndinonzi simbi yebasa. Mukoma Sly simbi yebasa. Kwangu ndorapa nekamera. Imimi renyu zita rebasa ndinoti kana vanhu vatakuisa pa screen apa chisa phone number yenyu zita renyu rebasa munonzani? Ndinoda kuisa salangu la mtupo wangu Anankoma. Anankoma. Zvinorevei kuti Anankoma? Anankoma poti ndiye senemu yangu. Aiwa pakanaka saka tongoti Gogo Anankoma. Kune vangade kubva kunharaunda dzakasiyana siyana vari kuona video yatiri kuita iyi munowanika kupi imimi? Panapa patiri ndepapi nekuti vari kunze vari kuona vari kuUK. Mungavarayire kuti pakomboni pamunogara muri kunharaunda yebhindura panonzi pai? Pabeniriji. Vakangosvika vakataura zita ramataura iroro vanobva razikanwa? Rinobva razikana kasi vazhinji anenge asingalizivi ka azhinji anenge asingalizivi kasi nini ndiro zita rangu randaburitsa iroro senemu yangu. Kureva kuti kana munhu akauya ane bhazi achibva kwaanenge abva akasvika mubhindura anotsvaga malift anenge kubhindura hospital anenge achiuya kumatepa-tepa. Anenge achiuya kumatepa-tepa ndiri kuenda kudzikira pabeniriji. Akadzika pabeniriji panapa anongoti alright ndazhinji panapa nziva Daxi. Kungoti ndiroziva ndiro ranozikana naro ndiro murume wangu ka ndiro sala murume wangu manje ndiro ranozikana naro iroro. Aiwa tinotenda kuti vazukuru vese vari kuona iye zvinezvi vachakutsvagai. Chatinongokurudzira ndechekuti foni yenyu inofanira kugara ine moto. Aiwa vazukuru venyu vanofona ende havafoni havana nguva. Vanofona kana kumahwane makarara. Shuwa iyoyo. Mashoko enyu ekupedzisira kune varwere vari kunze uko takanangana nemabasa anobatwa mudare renyu imimi. Mabasa yakabatana namadare yangu ndiyoyo. Vamwe anouya achiti tino mudzimu tikuda kudzutsiriwawo ndinovagadzirisa midzimu yavo ichibuda. Pane zvimwe here tisati tabvara chirongo? Zvizhinji vanofona muchizoonawo mega kuti aiwa uyu handifonera uyu zviri kudiwa mudare paari muupenyu hwake ndezvakati nezvakati. Kana handifonera zvese zvinenge zviripo muno maona mishonga yangu iri apo muchapedza kuita zvimoiona. Anotouya inini kana handifonera kana usiku kana nguwai ndinenge ndiripo panapa kana ndabuda ndinenge ndaenda kuhanzadzi yangu kuchegutu ndiko kwaanondida stereki. Zvinova kuti vanhu vasati vauya kunoko vanofanira kutanga vafona nekuti mumusiwo mangofamba maenda kurufu kana kufambishanyira hama vanhu vanotanga vafona. Vonotanga vafona tiri kuuya ikoko anondiwana ndiriko peno ndisipo ndinovaudza ndiri pedyo kasi mimi endai kumba tinosangana. Anenge vazukuru vaGogo pane zvimwe zvavasiya here Gogo zvemunhu vakabatsira zvamuri kurangarira kunze kweiya vataura yemukadzi aibuda nhengo pane imwe yamunoziva? Ndizvo zvanditika. Aiwa ini ndoda kukutendai. Ini ndinonzi Silvester mwana wokwatapfumanei ndinoyera soko ndo mutupo wangu iwoyo. Tinokutendai nekuti tendera kuti tikurukure nemi. Tinodayira kuti vazukuru venyu vachakufonerai. Chatainga panapa inyaya yekuti isu hatizi kurwara
asi kune vari kurwara kunze uko vatiri kuita kuti musangane navo mugovabatsira vagoyambuka vabire mhiri kwerwizi. Aiwa vanouya naika tinotenda kuchatore nguva yenyu, tinotenda nekutitendera kuti titaure nemi Gogo. Tate.